Awana ndinonge dzira ipa bunga ndonge dzira kuma foto. Aya mazitacha yakadona aya munoita munoita stress na waya munofenda. Aya mazifona. Eh ano ano bo. Aya. Oh, hapana kufemereka kwatiri ku. Ai warambai mchiruwa. Ndaro a. Anzi wedzira. Anonzi baba wedzira. Eh, wane ngo asina kunyatsunzuka zvakanaka. Dakati teno aya ndi challenge pana. Ah, imi. Dakati tinogona makuhu here kuzara here kana kuti tamba. Right. Zvese. Enda zvere rova murudzepo. Tiri vakadzo vamwe. Kana muruma akafa unosara rudzi. Aiwa. Unogarwa napi. Right. Yati buda manje. Siwa. Garwa mazvano. Ariko. Ariko. Eh, Ariko. Ariko. Eh, Wari. Ariko logara zake. Eh, ndipfiwa. Ingwai matogara wani. Ai. Hamuna kugara. Matobata foshoro nani. Ah, avari kuzvitira vachini ndepi. Ah. Maone. Eh, baba. Hanani ngata mambuka, mwana kana ngari mambo. Ngamona. Andu kwaona boto shinga. Haufaniwe. Usarare. Azidi hope. Azidi hasha futi. Lola lola ufambe kwa doki. Right. All right. Ndangu kutsira maningi ari kukwisa fushu. Hai finish. Tapera. Uga chenjerera maningi fushu. Ah, hai. Hai aita wena.